Dokutewera mponesi Kwese kondinogara Apo imi munoenda Undendo kutewera Dokutewera mponesi Imwima kandifira Kana wese wakusia Inindo kutewera Kana nzira inoshata Kana kusina nzira Waenda pamberi pangu Inindo kutewera Dokutewera mponesi Imwima kandifira Kana wese wakusia Inindo kutewera Kutinda ona dambuzo Jimwe ndaezwa Imwizwe makamboezwa Inindo kutewera Dokutewera mponesi Imwima kandifira Kana wese wakusia Inindo kutewera Kananda wane urongo Kushaya kusafara Ndatondera mwakashaya Tenzindo kutewera Dokutewera mponesi Imwima kandifira Kana wese wakusia Inindo kutewera Kutindinona rufufu Musatire mauya Wakafama makamboigwa Dichiri kutewera Inindo kutewera mponesi Imwima kandifira Kana wese wakusia Inindo kutewera Dokutewera mponesi Imwima kandifira Kana wese wakusia Inindo kutewera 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 Kutindinona rufufu Musatire mauya Wakafama kamboigwa
tifira kana vese vakusiya ini ndo kutewe kusiya ini ndo kutewera. Tinomuchingamidza zvakare kuchirongwa the second coming of Christ, kudzoka kwaKristu kwechipiri chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi weku Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete naCaston Betera vari Assistant Publishing Director ku East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kubatsira kuturikira hurukuro yedu kuisa into sign language, kuitira hama dzedu vari madeaf vane mahearing impairment kuti vagone kunzwa nemasaini anenge achitipa. Regai tinongoendei kuna vaBetera kuti vakwazise vateereri. Tokuchingamidzai vateereri, tokuchingamidzai. Thank you so much for attending this program. God be with you. Tinotenda vaBetera vachatitungamirira nhasi muhurukuro yedu. Regai tibva tatanga tisingapambadze nguva. Tinoda kutenda tichivimba kuti mamwe maprogramu ari kumashure muri kuafolowa muchiuyisa mubvunzo kwatiri. Nhasi tine nyaya yakakosha vateereri. Nyaya iyi inotibatsira takanangana nethimu yedu, the second coming of Christ, kugadzirira kuuya kwechipiri kwaKristu. Pane zvinhu zvinoitika muupenyu zvinogona kutidzimaidza kana kutikanganisa papreparation inodiwa iyoyo. Muzvidzidzo zvekumashure takaona zvinoreva shoko raMwari kuti chimiro chevakafa vedu chakamira sei, uye kuti chii chichazoitika kune vakafa. Saka mimwe mibvunzo inogona kuva yakanyuka pazvidzidzo izvi inogona kunetsa kuti tiipindure kuno kustudio tisati tapa chidzidzo chanhasi chinonzi Angels and their work, ReNgirozi nezvadzinogona kuita. Chidzidzo ichocho chakatikoshera, chinotsanangudza kana kurerutsa zvimwe zvinogona kudaro zvichitikatyamadza mukurarama. Chidzidzo ichi tine donzo rekuti chipindure mibvunzo ingangodaro iripo. Mufundisi pavaidzidzisa zverufu zvinoitika, chikonzero takatangira ipapo ndo chinhu chimwe chinotikatyamadza pakurarama rufu. But kunozoita tumwe tunonyuka tunokatyamadza twekuti Bhaibheri rine mhinduro futi, asi rinenge riine shungu yekuti mumbozwa kuti zvatiri panyika tinomborina nani uye zvakamira sei. Saka chidzidzo chedu chanhasi chiri kuti ngirozi nezvinogona kuitwa nengirozi. Ngatibva tapinda muchidzidzo ichi mufundisi, toda kuti titange nekuona kana kupindura mubvunzo uripo kana kuti wandiroda kupa kuvateereri wekuti ngirozi dzakabveke. Ndoda kuti muverenge kuna Colossians 1 verse 16. Vakorose chitsauko 1 verse ya 16. Nokuti maari zvinhu zvose zvakasikwa, zviri kudenga napanyika, zvinoonekwa nezvisingaonekwi, kana zviri zvigaro zvoushe, kana ushe, kana vabati, kana masimba, zvinhu zvose zvakasikwa naye zviripo nokuda kwake. Pauro achinyora tsamba iyi ari kuitira kuti panogona kuva painada kubvunzwa kuti ko chakati, ko nhata, ko maatomu, ko mvura, ko maplanets. Saka abva azviisa mupanda mumwe chete kuti zvingave zvinoonekwa kana zvisingaonekwe, zvingave zvatinobata kana zvisingabatike, kana kuine chinhu whether chero chiri noun, chinhu chese chiriko panyika chakasikwa naMwari. Saka patiri kutoti ngirozi kana kuti angel chitori chinhu kaiti, Vakorose iri kubva yati chiripo nekuda kwaMwari. Saka ngatidaiso vateereri, ngirozi dzakasikwa naMwari, dziriko nekuda kwani? KwaMwari. Saka they are my created beings, zvinhu zvakasikwa naMwari. Mubvunzo wobva wati mufundisi, zvakasikwa rini? Nekuti ukadzidza muBhaibheri rinoisa pachena Mwari achisika nyika
kuti zuva rekutanga Mwari akati ngakuve nechiedza, zuva repiri akati mvura ngadziparadzane, zuva retatu akati imwe mvura iyi buritsa pasi pakaoma paite vegetation, zuva rechi4 Mwari akati denga ngarizare nemaplanets, nyeredzi nezuva, zuva rechishanu Mwari akati mvura ngaichizara nezvipenyu uye denga riite shiri dzinobhuruka, zuva rechitanhatu Mwari akati ngatichisikai mhuka, pedzezvo ndobva asika munhu nemufananidzo wake. Bhaibheri robva rati zuva rechinomwe Mwari ndobva azorora. Zvino ukatarisa pese apa hapana panoratidza kusikwa kwengirozi. Dzakasikwa rii? Ndoda kuti tsamba riri kuna Job chapter 38 vhesi ya4 to 7 ritibatsire kuona kuti kune zvaive zvako here kare Mwari paasika nyika. Verengerai vateereri. Job 38 vhesi ya4 kwenda kuna 7. Iwe wakanga uripiko panguva yandakateya nheyo dzenyika? Chidudzira kana uine zivo iwe. Ndianiko wakatara kukura kwayo kana uchizviziva? Kana ndianiko wakaiyera norwodzi? Ko nheyo dzayo dzakateyiwa pamusoro pei? Kana ndianiko wakateya ibwe rayo rekona? Panguva yakaimba nyeredzi dzamambakwedza pamawa, uye vanakomana vose vaMwari vachipururudza nomufaro. Toda kutenda. Muri kuona kuti mukutsanangura Mwari achikurukura naJob, Job angashushikani kusvikanzi buda panze titaurirane. Ari kubvunzwa nzi unozviziva here kuti pandaa ndiri kusika nyika nguva iyoyo nyeredzi dzaMwari nevanakomana vaMwari vaipururudza. Pfungwa yandiri kuda pandima ichete mufundisi ndeyekuti pakusikwa kweplanet Earth, kweupenyu hwekuno hwatinoziva, hwakazovapo kuine zvenge zvichitoobserva Mwari achisika. Ndozviri kunzi zvaipururudza. Mukunyora kwaJob ari kuti nyeredzi sekunge mastars kana kuti sons of God. But muchiona patiri kuramba tichidzika zvichajekesa pachena kuti vaiobserva Mwari achisika ingirozi. Saka pfungwa yandoda kuti ibatwe nevateereri ndeyekuti ngirozi dzasikwa naMwari. They were created before planet Earth. Pabatika kama. Nekuti ukatozoenda Adamu naEve atadza, kunonzi Mwari akaisa ngirozi pagadheni reEden kuti vasadzoke mugadheni. Saka ndafunga kuti muchabva mandibvunza patikandibva ndapataura. Mufundisi ndimaitaura zvevakafa. Ngirozi havazi vana vacheche vanenge vafa. Atori mabeings akasikwa naMwari, akatosikwa kusati kwatomboita kana munhu wanani afa. Ngatichiona ipangirozi idzi dzinogona kuenda mipanda mingani, zvakambomira sei kubva kareko. Maybe ndikubate murumu muranda wacho. Yes. Sati maenda kunopatsanura ngirozi apa. Kana ndanyatsonzwa zvakanaka, right, mapoints akabata, mabudisa imimi kuti ngirozi zvisikwa zvakasikwa naMwari. Ndizvozvo. Ndochekutanga. Ndizvo zvitoriwo zvisikwa. Right. Uye pakusikwa kwadzo muri kuti dzakatangira vanhu. Ndizvozvo. Pakazosikwa nyika yedu ine nekugadziriswa naMwari dzanga dzatovepo. Saka paya pari kunzi naJobho nyeredzi dzaipururudza. Jobho ari kushandisa vara rekuti nyeredzi. Kana muchida kunyatsonzwa sezviri kutaurwa navabetera, mukazoenda kuna zvakazaurwa 1 vhesi ya20 ndo painonoburitsa kuti nyeredzi vatumwa kana kuti ngirozi, amwe matauriro ekutaura kuti ngirozi. Saka takuda kuti chiendai nyumberi muchinotibudisira pachena kusiyana kwadzakaita. Ndo zvandinoda kuti zvijeke. Vhurai kuna Isaiah 14 vhesi ya13 iverenge itinzwe. Isaiah 14 vhesi ndeya13. Iwe wakati mumwoyo mako, right, ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari, ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yamativi okumusoro. Pfungwa iri kubuda ipapapo. Achitsanangura kudaro pane ngirozi ukatangira kumashure yainzi Lucifer. Ndo yakaita pfungwa dzekuti inini pandiri apa handisi kugutsikana,
ndoda kuti kwirei zvishoma ndipfuure dzimwe nyeredzi dzese. Ndotenda matsanangura kuti nyeredzi maangels. Saka yainzi Lucifer yakabva yati ndoda kukwirira kupfuura dzimwe, ndiende pamusoro kupfuura dzose. Haina kungogumira ipapo ngirozi. Endai kuna Ezekiel 28. Ezekiel 28 verse 14. Mozoverenga verse 17. Verse 14 ya Ezekiel 28. Yes. Iwe wakanga uri kerubhi rakazodzwa raifukidzira areka, ndikakugadza ukava pamusoro pegomo dzvene raMwari. Waifamba pakati pamabwe omoto. 17. Moyo wako wakazvikudza nokuda kwokunaka kwako, wakavodza uchenjeri hwako nokuda kwokubwinya kwako. Ndakakuwisira pasi, ndakakuisa pamberi pamadzimambo kuti vakuone. Alright. Verse 17. Right. Hanzi panapa ngirozi yainzi Lucifer yakaramba ichida kukwirira kuinzana naMwari. Asi mugoona kuti kudiwa terere yaive yatosikwa iri chirungu. Ndinoziva vamwe mune mabhaibheri chirungu kwamuri kudzimba chiri kuti an anointed cherub, kureva kuti yagara yaitova nerengi inenge iri nani. Lucifer haana kugutsikana akati ndoda kuinzana nani naMwari. Mwari ndobva ati aiwaka, inini ndiri Mwari nekuti ndakasikwa. Munopabata mufundisi? Haangatendere kuti asheye zviri umwari nechisikwa. Lucifer uyu haana kana nhata yaaiva asika, kana nhata zvayo, asi akuti ndoda kuinzana nani naMwari. Mwari ndobva ona kuti handigone kusiya zvakadaro. Ndopazonzi nebhaibheri akabva achiwisirwa pasi. Kakuwisirwa kaakaita kunyaya yacho inotsanangudzwa kuna Revelation zvakazarurwa 12. Vhura ipapo vhesi ya 7, vhesi ya 9 nevhesi ya 12. Vateereri kwamuri ikoko tinokurudzira iva nebhaibheri rako. Kuno kustudio ndokwatiri kuverenga reshona, kunyangwe echirungu aripo, kuitira kuti zvirerukire vakawanda. Asi ita uchitarisa rako, tichaedza kuburitsa pfungwa dzinobuda kushona nekuchirungu, nekuti rese ishoko raMwari. Tiverengere mufundisi. Verse 7. Verse 7. Zvinokurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo vakasakunda. Nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi. Iyo nyoka yekare inonzi Diabhorosi naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika. Navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Chimbomirai makadaro. Mwari aona Satani achida kuzvisimudzira, haana kusiya zvakadaro. Batai chinhu. Satani paapanduka apa, akunzi Satani uku ari Lucifer, akafurira dzimwe ngirozi dziri kunzi masters. Ndobva atoita dzakatoti kuti dzakauya kurutivi kwake. Saka Mwari pari kunzi hondo yakatanga, chirega kuisa mupfungwa dzako hondo dzatinoziva sekunge pari kuratidza kuti ende zvezvakaoma, kuda kungoburitsa kuti Mwari haana kuwirirana nazvo, ndokubva adzinga Satani nengirozi dzaanga afurira. Kubvira panguva iyoyo manje, iye wandiri kuti Satani anga ari Lucifer akabva atanga kuita mazita akawanda atinomuziva nawo nhasi. But pfungwa yakakosha iri yekuti ingirozi yakapanduka. Dzokorai vhesi 9 munzwe mazita aakupiwa ngirozi yakapanduka. Zvino shato huru, kwanzi shato huru yakakandirwa pasi. Iyo nyoka yekare, the old serpent, inonzi Diabhorosi. That's Diabhorosi. naSatani, ndiye Satani, munyengeri wenyika yose, the great deceiver of the whole world. Saka ari kunzi anga ari Lucifer kureva ngirozi yakanaka inobwinya. Nengari yekupanduka ndiye Diabhorosi, ndiye Satani, ndiye shato, ndiye nyoka yekare, ndiye munyengeri wenyika yose. Hanzi akabva akandwa ari wanere, asi akakandwa nengirozi dzakunzi dzake, kwete kuti ndiye akadzisika ba, nengari yekuti adzinyengera. Saka dzakunzi vakabva vakandirwa vese vachidzingwa kudenga. Pavhesi ya 12 mfundisi. Ndaona muda uzotaura, munozotaura mapaverenga. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo imi nyika negungwa, nekuti mweya wakaipa
wakaburukira kwamuri akatsamwa kwazvo nekuti anoziva kuti une nguva diki. Saka zvaitika zvinhu izvi ndopandinoda kuti vateererika munyatsa kubata pfungwa dzirapa. Mupfungwa yaMwari haasi kutarisira kuti tiri panyika tirarame tisingazive dambudziko rataanaro. Pfungwa yaverengwa apa kune tenge kudeedzera kwakabva kudenga itori warning yekuti nhai vedu vevanhu vari panyika, munomboziva here kuti maane nhamo nekuti kune zvaburukira kwamuri. Ari munoona muno munyika muno kukanzikanwa kuti kune hosha ida kusimuka ingave bird flu kana korera, zvinoshambadzirwa pamaredhiyo mufundisi kuti gadzirirai kunonzi kune flu, chikosoro chasimuka chakadai, chikonzerodzi hurumende nemaauthorities achidaro vari kuda kuti zvinhu izvi zvisakuwane uri unaware, wakavarairwa. Saka njodzi nevanhu panyika yekutanga iri kubuda muchidzidzo chino ndechekuti kune vanhu vari kuda kurarama sekunge tiri tega. Iro denga riri kutodedzera kuti nhai wedu wee, muri kumbozivawo zvauya panyika here? But muchiona mararamiro atinoita, ungave uri mutendi kana vasingaende kumachechi, tinorarama sekunge tiri tega. Iro denga riri kutoti pane zvakaburukira kwamuri. Ndinoda manyorera arinoita riri kuti mweya wakaipa wadii? Waburukira kwamuri. Imo ateerere pamuri kufamba neni, chakadzingwa kudenga chino. Handiti ndisatani nengirozi dzaafurira, ndo zvakadzingwa. But muri kuonere Mwari achipa warning, ari kuti mune nhamo yeminyika nekuti chii? Mweya wakaipa waburukira kwamuri. Haasi kuti nekuti Satani nengirozi vauya. Nekumwe kutaura Bhaibheri ruda kuedza kureva kuti chinonzi mweya wakaipa ndiSatani plus ngirozi dzake. Apa ndingapa kujekerei vateereri. Panonzi chino Bhaibheri charinoti mweya wakaipa riri kureva Satani plus his angels. Ndozo kuti muda kubvunza mirai tozopapfuura ipapo. Saka mweya wakaipa hachizi chinhu chinobva kuna tete vari kumhondoro, hachizi chinhu chinobva kumakuva. Chinhu chiri kutonzi ndiSatani nengirozi dzani. So chinonzi mweya wakaipa tiri kutambira mudariro rengirozi. Ndo matiri kutambira mufundisi. Saka ibvai mabata chekupedzisira ndoda kuti tifambe. Kwanzi akatsamwa. Kwanza akadiva teereri, akatsamwa. Saka handizive zvatiri kusangana nazvo zviri kutinetsa muupenyu vateereri. Nogona kuva ruri rufu, hosha, kubuda mabasa. Chandaida kukukurudzirai, musakurumidze kuti tete vakatsamwa, sekuru vakafa vakatsamwa. Ari kubuda muBhaibheri akatsamwa ndiSatani. Ukaziva munhu ari kunzi akatsamwa neBhaibheri zvinotibatsira even kugarisana paukama. Tamuda kuti tichiona sofa ndoza kuti mazvibata kuti Mwari asika ngirozi dziri boka 1. Pakupanduka kwaSatani Lucifer dzabva dzaita mapoka mairi, dzakaramba dzichiteerera Mwari nedzakaramba dzakabva dzatora rutivi rwakaipa. Saka pari zvino kune mapoka mairi engirozi, dzakanaka nedzakaipa. Saka muchiona Bhaibheri kubvira ipapapa harizongorambe richiti angel, rengera kuti holy angels, kupatsanura kuitira kuti tisarivare sekunge tikati ngirozi tiri kungoreva zvinhu zvakanaka, kwaane dzakapanduka. Zvino idzo ngirozi dzakanaka nedzakapanduka, chikamu chandauda kuti bate, dzinogona kuita zvipi? Masikirwo adzo dziri muchimiro chipi mufundisi? Because haugona kungopiwa warning yekunzi wokoyo, worega kuudzwa kunzi mbavha yanetsa kuguta renyu, ari kufamba akapfeka t-shirt yewhite achinyepera kukumbira vanhu, achinyepera kuti hama dzangu ndadzishaya pavailoja. Unoona vanotibatsira kuti tisatsutswa nobvotsanangura kuti chenjererai mukomana ari kuuya akapfeka zvakati, mukamuona aya padzimba dzenyu musavhure dhoo. Saka Bhaibheri haraigona kungoti chenjererai mweya wakaipa, rorega kutihinta kuti tingauone sei. Saka toda kutiona kuti idzo ngirozi mukusikwa kwadzo dzingaenzaniswe sei nevanhu. Ndoda kuti muverenge kuna Hebrews 2 verse ya 5 kusvika pa7. Hebrews 2 verse 5. Nokuti nyika inozouya yatinoreva haana kuiisa pasi pavatumwa, asi mumwe wakapupura kwazvo pane imwe nzvimbo achiti, ko munhu chiiko
zvamunomufunga, kana mwanakomana wemunhu zvamunomushanyira. Makamuita muduku zvishoma kuvatumwa, makamushongedza korona yokubwinya nokukudzwa. Ndoda kukumidza kuenda pane pfungwa dziri kukosha. Ari kunyora bhaibheri apa Mwari vachitizisa vari kuti Mwari chamunotishamisa ndechekuti muri kugara muchiudza vaparidzi nemumastudio sezvatiri kuita mufundisi. Tiri kuudza vanhu kuti kune nyika inouya, ngatichisiyai zvemahombe tigadzire kuuya kwaKristu. Saka munyora abva ati iyo nyika inouya yatinoreva iyi, mukanzwa patine tiri mustudio pese, pfungwa yeticharamba chiitaura vateereri kuti kune musha unouya. Zviri kunzi nemunyoro webhaibheri, nyika inouya iyi negoridhe rinonzi ririko nemafurutsa anotaurwa aya, hanzi hazvina kugadzirwa ngirozi. Saka munyoro webhaibheri ari kushandisika kuti nhai Mwari, inda mabva maramba muchitisona kudaro, kutigadzirira zvinhu zvakanaka kudaro, taitofunga kuti muchaisira nzira dzegoridhe kungirozi, nekuti ngirozi dziri padanho rinopfuura revanhu. Munhu anyanya kukosheiwa munoita kuramba makateedzana naye, muchiuya naye nepaTV neparedhiyo nekumachechi. Munhu akoshei zvamuri kubva mamuteera, iye ari mudiki kungirozi. In other words, munyora ari kuti tichikombeya munhu nengirozi, munhu ari pachidanho chiri pasi kune ngirozi. Nechirungu tinoti ari of an inferior status to angels. Kureva kuti ngirozi dzine danho riri pamusoro. Maibata kapfungwa ina kujeka mfundisi. Musakurumidze kudaro vateereri vangu vanofunga kuti zvatojeka. Ndoda kuti kudai akasika ndiMwari uyu, zviri kubatika kavateereri, tomisa kudenga denga. Pari kunzi obva asika munhu uyu arapa. Pari kunzi pakati pemunhu naMwari imwe rengi iri nechepadenga ndeyengirozi muusuperiority. Asi munhu achisikwa akabva anzi chitonga zvese zviri panyika. Kureva kuti order yacho yesuperiority inotanga naMwari. Teerera ipapo wateereri. Kwouya ngirozi, kwouya vanhu, kwouya zvinhu. Mapabata pa. Kureva kuti munhu akatambudzika kuri kwekuti arida solution yamunetsa muupenyu. Zvinomeka sense mufundisi kuti atsvage solution kune zviri padenga kwaari, kwete pazvinhu zviri pasi. Because kana tichiti munhu ngirozi Mwari, zvinodiwa uri munhu wotsvaga solution kune chiri pasi kwako, apabude zvakanaka. But muchana ndo zvinoita anogona kutoti anetseka, mvura chaiyo anogona kutoti inondisorovhera, kana mombe iri mudanga chaiyo. Saka parengi yekukombeya munhu nengirozi, munhu ari pasi pane ngirozi. But dzimbori superior pakudii vateereri. Bhaibheri rinoisa pachena. Toda kutasa zvadziri dzingave dzakaipa kana dzakanaka, masikirwo apa dzakaitwa ekuti dzibva dzanzi dzinopfuura vanhu. Ndoda kuti muverenge kuna Mabasa 10 verse 1 kusvika pa6. Mabasa 10 verse 1. Zvino kwakanga kuno mumwe murume paKesaria wainzi Koniri. Mukuru wezana wehondo yainzi yeItaria, munhu wainamata nowaitya Mwari, iye naveimba yake yose. Waipa vanhu zvipo zvizhinji nokunyengetera kuna Mwari misi yose. Zvino nenguva inenge yepfumbamwe yezuva akaona kwazvo nezvaakaratidzwa. Mutumwa waMwari achipinda kwaari achiti kwaari, Koniriyo. Iye akamutarisisa akatya akati, chinyiko Ishe? Akati kwaari, minyengetero yako nezvipo zvako zvakwira pamberi paMwari, zvarangarirwa. Zvinotuma varume Jopa kundodana Simoni unotumidzwa Petro, unogara nomumwe unonzi Simoni musuki wavatewe, imba yake iri pagungwa. Toda kutenda paive nemusoja ari army commander, hanzi ainamata kuna Mwari, achiita zvose nekupa maofferings. Achiita izvozvo, hanzi denga rakaona kuti pane paari kuita musiya paduku, pane pari kungosarira mbichana. Denga ndobva raronga zano rikati, murume uyu tomubatsira sei? Ndobva kwatumwa ngirozi ikanoti, kukudza chokwadi Cornelius, kushumira kwese kwauri kuita nezvipo zvauri kupa vanhu ende uri kutishamisa,
masoja mashoma anoita zvaunoita izvi. Good example yemusoja anotya Mwari. Zvikanzi saka pane paduku pasarira patinoda kuti pakangoita ipapo zvobva zvanaka zvochiita iwewe. Tuma vanhu kuguta reJopa. Unodedza mumwe murume anonzi Simon. Kuri kwekuti zvada kunetsa. Senemu yemurume anonzi Peter. Ari kugara pane imwe imba yemumwe muchinda anonzi Simon. Muridzi wemba ibasa rake chairo ndivaya vanosuka matewe etena. Imba yachona ukada kurasika iri pakatarisana negungwa. Muri kunzwa here zvaakaudzwa izvi? Maybe ipapo ngandingotaura chinhu chimufundisi. Muzano raMwari vateereri, musafunga kuti masaisai ari kupambadzwa. Ritori zano raMwari kuti munhu abatsirewo munhu panyaya dzekunamata. Saka muri kuona tiri mustudio. Ndozvaitoita Mwari kuti ndodedza Simon akubatsire. Mwari haazoite zvaanoda kuti zviitwe nevanhu. Mukadai kutotenda vanhu vaMwari, tiri kutobatsirana nemi vateereri. Inzwai nyaya iyi. Kureva kuti musati maenda pamberi munhu waMwari. Yes. Mwari ari kuona kuti Cornelius ane shungu dzekunamata. Ndizvozvo. But ari kuita musiya paduku. Pane panofanira kugadzirisiwa. Panoda kungopolishwa zvozvo. Haachape assignment kuNgirozi. Kuti enda unotsanangurira Cornelius kuti gadzirisa apa nepapa nepapa nepapa. Mwari adaro. Anotuma Ngirozi kunoudza Cornelius kuti enda kuna mufundisi Peter. Ndizvozvo zvikuita. Ndizvozvo chaizvo. Ipapo unoziva wadijekesera imupwede yaigara yakawandika kuti anokutumira kumunhu. Akutumire kuNgirozi. Kuti munhu akutsanangurire zvinodiwa naMwari. Saka zvakakosha. And even Mwari paanotuma kudaro, haasi kuti kunyangwe nemuatera, haasi kuti vanhu vahedhe. Uye atonza itya Mwari. But paine paduku parikonzi apa pakanyatsoita zvakanaka, zvinoita zvakanaka kumutende. But padoda kuti mubati toda kuona kuti Ngirozi dzinosiyana sei nevanhu. Imboonai zvinhu zvaizikanwa neNgirozi. Number 1, yaiziva zita raCornelius. Number 2, yaiziva kanamatiro kake nemaofferings ake. Number 3, yaiziva kuti kuJopa kune murume anonzi Simon. Number 4, yaiziva kuti anonzi Simon senemu yake inonzi Peter. Number 5, yaiziva kuti Peter uyu ari kuroja pamba palandlord vanonzi Simon. Number 6, landlord havaitozikanwa basa ravo vanosuka mateo. Number 7, kuri kwekuti varasika akabva apiwa adresi zvikanzi imba yacho ukanoti dzikei ndo iya yakatarisa kugungwa. Muri kuona kakuziva kakadaro? Imi musina kumbobvira makasangana muupenyu. Saka kakuziva kemhando iyi kari mulevel yeNgirozi. Imi munotiwo kudini niwateereri makanditarisa kudai. Kungoti fone zvinodza kunyora mazita. Dai dzaisanyora ubva wandifonera. Ndobva ndakudera kuti halo ndirumbere kuri sei kugokwe. But chinga wena unyore metsi dziya udzipase. Chirega kuva worried nekufa kwakaita mama. Ndobva ndatsanangura madetails ako ese tisina kumboonana. Ndozviri kunzi neBhaibheri kakuziva kemhando iyoyo. Kana kekubva wataura nhamba dzechitupa akasisiri karuzivo kevanhu kalevel yeNgirozi. Toda kutenda. Toda kuti tiende pamberi. Chii chimwe chadzinogona kuva dziri dzinogona kuziva? Matthew 1:20. Ngirozi idzi dzinogona kudii kuratidza kuti shuwa dzasiyana nevanhu? Matthew 1:20. Zvino wakati acharangarira izvozvo, tarira mutumwa waShe akazviratidza kwaari pakurota. Akati, Josefa mwanakomana waDhavhidhi, usatya kutora Maria mukadzi wako, nokuti chakagamuchidzwa mukati make ndicho Mweya Mutsvene. Nyaya iyi unoiziva iyi kuti Mary akakaruka ane pamiri asi atopfimbwa kare naJosefi. Paadzoka kwaElizabeth kumakomo kuya kwakuya atone pamiri paane 3 months. Kuzozviti kuna Josefi akati saka ndeinyeperwa kuti aende kwakazini sister yake Elizabeth. Mukutaura kwanhasi munobva mati anditrust here. Saka hanzi Josefi zvamunetsa akuda pamwe aifunga kuda kutoramba mudzimai. Ngirozi yakabva yatumwa, but iri kunzi Ngirozi yakauya muchimiro chehope. Ndopandoda kuti vateereri mubate kuti Ngirozi dzinogona kuuya muchimiro chehope. Chii chimwe chadzinogona kuita? Matthew 28:1-4.
asi tisati taenda kuna Mateo 28 Yes. muranda washo. Yes. Payakauya kuhope pane chimwe chinhu chiri kundibudira panyaya. Yes. Yakasvikotaura naJoseph. Ikataura nyaya itori current. Iri kutoitika. Right. Zvirava kuti kana ngirozi yauya kuhope inogona kusvikotaura kuhope kwacho kwete nyaya dzengano ayo, asi nyaya chaiyo chaiyo iri kutokunetsa, yatokushungurudza, yatokushayisa hope. Ndozvayakaita pana Joseph. Ndizvozvo chaizvo mufundisi chandoda kuti mupese muchitaura ndechekuti apa tirungoti ngirozi ibvai majekesera ateere kuti zvinhu zvinogona kuitwa kunyange dziya dzakapanduka kana dzamwari. Ndosaka tatidzidze nyaya ndopainonotityisei but dzinototaura zviri current ndizvozvo chaizvo. Saka ikakakuziva kakadaraka ndokari kunzi nebhaibheri papa warning kuna zvakazarwa kunzi chenjererai nyika nekuti kune vauyako vanogona zvinhu izvi. Kureva kuti haisi nyaya yekuseka nayo pakaita munhu anogona zvinhu zvakadai kana kuti whatever. Matthew 28 verse 1 to 4. Verse 1. Nokupera kwesabata koedza nomusi wokutanga wevhiki, Maria Magadharena nomumwe Maria vakauya kuzoona bwiro. Zvino kukavapo kudengenyeka kukuru kwenyika, nokuti mutumwa waShe wakaburuka kudenga, akauya akakungurusa ibwe ndokugara pamusoro paro. Kuoneka kwake kwakanga kwakaita semheni, nezvokufuka zvake zvaiva zvichena sechando. Zvino varindi vakadedera vachimutya, vakaita sevakafa. Pari kutsanangudzwa kumuka kwaJesu kuti hanzi vakadzi vaya vakazoenda vakangozorora musi wesabata, musi waamuka wokutanga kwevhiki vakabva vamukira kubwira. Handiti kani hanzi vachisvikako kwakaita earthquake. Reason Bible rabva rati kwakavapo kudengeneka kwenyika nekuti reason yabva yanzi nekuti mutumwa waMwari aivadi kureva kuti ngirozi 1 ikada hayo mukusikwa kwayo inogona kukonzera earthquake mufundisi. Kwete kugumira ipapo ngatingoti natural disaster. Ine simba rekuzviita. Zvikanzi ndobva yasikokungurutsa zidombo raida varume wakawanda iri 1 yakasunda kuratidza kuti they are very powerful. But hanzi mukuonekwa kwayo yaita unge a lightning. Kwete kuti yakapenya se lightning. Batayatere hanzi vaiona masoja aya nevaivauyapo vaiona iri kureva kuti imheni iri continuous kuti kana zvakatora 1 minute yaive mheni continuous. Zvoreve izvi zvoreva kuti ngirozi ikada zvehope tazvinzwa kuti inogona kuuya muhope, ikada inogona kukonzera a disaster renatural. Ikada mukusikwa kwayo inogona kukonzera mheni. Imi mototokumana mheni ingabva yaruwa kune zuva rakachena kudai kusina makore. Ngirozi dzine masikirwo adzakaite kuti dzinogona kudaro, ende dziri very powerful zvekuti zvinoda pamwe varume 50 iri 1 hapana kana nebasa rese. Inoita zviri nyore. Ndoda kuti tifambe tichiona kuti chii chimwe chadzinogona kuita. Ngirozi dzinogona kutora chimiro chemunhu mufundisi. Pane nyaya inozikanwa nevatendi tikasataura zvaAbhurahamu tinotoshamiswa, vanhu vanotoshamiswa kuti bhaibheri iri muri kuiriita sei. Because kwese tinogona kuimba tiyeresa Abhurahamu munoyera, kwese tinotaura zvekutenda kwaAbhurahamu. Hanzi Abhurahamu wemusi ari patende rake, vanhu vachiri vashoma, akaona vanhu vachipfuura nekuzasi kweminda, ndobva avamhanyira zvikanzi wedu wetsaukai kuri kupisa mudye. Hanzi vakada kumboramba zvikanzi please tsaukai mudye, kusvika vazobvuma manya vapiwa chikafu. Nyaya iyoyo manje ichitaurwa navaHebheru 13 verse 2 inobva yatsanangura kuti chii chaitika musi iverengai mufundisi. Musakanganwa kuitira vaeni rudo, nekuti vachidaro vamwe vakagarisa vatumwa mumba vasingazivi. Mapandu vakana mai vakateerera zvenyu zvokuti vanhu vamatsotsi muchingotaura nawo vanhu vari kugedhi hatisi kuti pusa yenyu, but bhaibheri kuti musakanganwe kuitira vaeni chii rudo. Hanzi nekuti ana Abhurahamu pavakatofunga kuti vanhu vari kupfuura, hanzi haana kutoziva ndiri kuitira chii rudo. Saka pfungwa inobuda ndeipapa ngirozi dzinogona kuuya sevanhu. Dzinogona kuuya sevanhu. Uri kureva kuti munhu unogona kushanyirwa woti ndimaini nevauya iyo itori ngirozi. Ndizvozvo chaizvo were kuchimiro chamairi unogona kuti baba mundini asi iri ngirozi. Pane nyaya iwe totaura kuti namama avapo
onzwa mozodzoka ndopari kunzi pane kawarning kekuti tigarewo sevatendi chaivo chaivo. Dzinogona kutora chimiro chipi futi. Hebrews 1 verse 7. Ndinotenda kuti vateereri muri kunyora mavhesi esaya. Hebrews 1 verse 7. Napamusoro pavatumwa unoti iye Mwari about angels anoti kudii? iye unoita vatumwa vake kuti vave mhepo. Mwari masikira akaita ngirozi dzinogona kuita semhepo, navaranda vake kuti vave murazvo womoto. Ngirozi dzinogona kuita like a flaming fire. Machiona chimiro chadzinogona kutora, ndio masikirwa adzo. Zvinotsinirwa futi namapisarema 104 verse 4. Munogona kuisiya iyoyo vateereri inyorei. Mapisarema 104 verse 4 inotsanangura kuti ngirozi dzinogona kuita like a whirlwind. Ndofunga muchidzidzo chakambopfuura mufundisi vakatsanangura pakaita Eria kudenga pakauya ngoro yemoto nemabhiza emoto, ndobva zvavaparadzanisa, ndobva abvutwa nechamupupuri chiya. Ndofunga vakaisa pachino chamupupuri chiya yanga isiri mhepo yedu yatinomezha nebaromita. Dzaive ngirozi dzatora chimiro chechamupupuri, dzaive ngirozi dzatora chimiro chemoto, ndobva dzatora Eria achienda kudenga. Masvika here pana Exodus 3 verse ya 2 na 3. Muone zvishuwa kuti ngirozi dzinotora chimiro chemoto. Exodus 3 verse 2. Ipapo mutumwa waJehovha akazviratidza kwaari mumurazvo womoto pakati pegwenzi. Akatarira akaona gwenzi richipfuta nomoto, asi rakanga risingatsvi. Yes. Mozisi akati, regai nditsaukire ndione chishamiso icho chikuru, kuti gwenzi haritsvi neiko. Very good. Hanzi ngirozi ndo yakava ikasvoti zete mugwenzi riya, but haina kugara musui semunhu, haina kuita semhepo. Hanzi yakazvichinja ikaita semurazvo wemoto. Mozisi ari kuona chinguri 30 minutes dzapera, ari kungoona moto but hapasi kuita madota. Ndobva akazo inazada kuona moto wemhando iyi, wekutoti unenge uchitonzi takaona moto kumhiri kwenyu uko manheru, muchifumira kokusena hapana madota. Asi ndinonzi imi moto wamaitamba nawo manheru maita kunge muchapisa dzimba kaino, maitamba nemoto kuda. Ngirozi dzinogona kutora chimiro chekuita kunge flaming fire. Mubhaibheri mufundisi tinogona kuramba tichiteedza. Mune mienzaniso yakawanda inotsanangura zvengirozi. Tinogona kutaura zvaDaniel. Maybe iyo ngatiiverengere vateereri. Daniel 6 verse 22. Daniel 6 verse 22. Mwari wangu wakatuma mutumwa wake akadzivira miromo yeshumba dzikasandikuvadza, nokuti pamberi pake ndakawanikwa kuti handine mhosva, napamberi penyu imi mambo hakuna chakaipa chandakaita. Daniel aivaiswe mugomba reshumba, inyaya yakajairika. Hanzi ari mushumba idzaitozikanwa kunzi unosarawo mhara pasi, watobvanzurwa. Saka pakamukira mambo kusena achiti, nhai Daniel, uri mwere? Ndofunga kwaingowa kubvunza nhando kwaari. Aive neguilty conscience kuti wakomana munhu uya. Hanzi akatonzwa achidaira akanzi, mambo raramai nekusingaperi munhu ari mugomba. Saka Daniel ndiye anotipa reason kuti sei asina kudyiwa neshumba. Ari kuti Mwari akatuma ngirozi yake ikavhara miromo yeshumba. Saka pari kuburitsa kuti ngirozi ine simba rekuuya pachikara yoshanda pachiri uchitadzisa kuita zvachinosita mazuva ese. Ndizvozvo inogona kutosunga nyoka ikatotadza kuruma munhu. Saka muchiona bhaibheri ndizvozvo chaisabudura. Saka muchiona bhaibheri chiti Mwari achichengeta ake. Kana nyoka chaidzo kwataifudzira mombe tiri wafana kudai, musafunga kuti taisasangana nadzo. Asi Mwari he terms wild animals. Ngirozi dzine capacity, and handizoti gombairai neshumba ngani, but Daniel ari kunyatswa specific kuti kwakatumwa ngirozi 1. Ameno kabatiro kayakaita miromo yese, ndo kushamisa kunoita ngirozi. Ndingade kukudzai zvakawanda, kune nyaya dzekuti munotoziva kuti ngirozi dzinodai. Ngandikudzei nyaya yaZakaria, baba vaJohn the Baptist. Nyaya iyi munoizovateereri. Hanzi iye nemukadzi wake Elizabeth vanga vachembera, vasatotarisire kuita vana. Hanzi mwe musi achiita basa muchechi, kwakatumwa ngirozi yainzi Gabriel. Handobva avhunduka zvikanzi usatye muchaita mwana. Iye semuprista zvaanositicha vanhu kuti vaine kutenda, kwaakushaya kutenda kuya. Zvikanzi akana mukadzi wangu achembera zvingaite, zvikanzi nengari yekuti waramba uchaita mbevere kusvika mwana achizvarwa. Hanzi vanhu vakachemisa kuti mufundisi asiri kubuda muchechi nhasi kwakanaka,
kwakubuda achita sign language sezviri kuita ari kutibatsira chidzidzo chino mustudio. Hanzi vanhu vakazoti ameno zvaona. Hanzi ngirozi yakabva enda futi kuna Mary. Ndobva inoti Mary uchaita mwana umutumidze Jesu. Mary uyu akada kudhauta. Zvikanzi shuwa here handisati ndambosangana nemurume. Zvikanzi aiwa unomboziva kuti kudii. Iye zvino ndoda kuti uzoenda kune cousin sister yako Elizabeth. Uchatonoona atone pamiri pane 6 months. But mese maitoti Eliza achaite vana. Hanzi Mary kwakuzobvuma paya. Nyaya iyoyo ukaitedza yese iri kuna Luka 1 chandakabata pairi. Ngirozi inogona kuti vaRwodzi kudai zvamuri izvi mukomagivi makakura muchitaura inogona kukuremadzai mukaita mbevere. Matokura 1 inogona kuzoti futi iyo yakuita imbevere yobvisa urema uya futi motaura futi. Zvakaitwa Zakaria dzine simba iroro. Ine simba futi rekuziva zviri maererana nemimba dzanamai kuti atone 6 months. Yaitoziva kuti Eliza yaane 6 months. Saka pari kunzi karuzivo kakadaro sikanendo zvainotaura. But mukaona ndangosvika kwamuri kudai ndobva ndati maini ndinoziva kuti maane 6 months ne3 days pamiri penyu. Handisi chiremba ndaita zviri kunzi kakuziva ikako kari kuarea yengirozi akasike vanhu mapabata kana yotoziva kuti Elizabeth cousin sister yako zvitori karendi zvisingatorambiki dzinoziva. Ipo paurema apa ndingade kukudza imwe example vateereri ndeyaJacob uya wekutsotsa mukoma udango akudzoka kuIsraeri kwanza akaita mutsimba nengirozi. Ndobva zvamboita kunge zviri kudhonzerana. But ngirozi yazoona kuti kwakuedza kungoradza kuti uri munhu. Unoziva kuti bhaibheri rimanyoro raro rinoti rinongoti akangotachwa hakusi kurova namba rinongoti akabatwa hudyu kungogumwa kudai. Ndobva tosvikonogoka zvodependa vanhu vaitoti mainikani kwakutozoonekwa achuya achikamhina kudai. Pfungwa yandakabuda nayo vateereri, an angel's touch can dislocate you. Dzine simba ngirozi rekuti kukuguma kudai unotonzwa kuti hamhino zvaitika kutoremara. But rambai muchibata chinhu ichi vateereri, izvi zvinogonekwa nengirozi dzaMwari even nedzakapanduka. Dzese dzinogona kuita nyaya iyi. Maybe imwe nyaya ndingaudze vateereri ndeyabhalama. Uya wekuda kunobhadharwa hanzi uya utuke vana vaMwari. Hanzi ari kuenda nembongoro rake. Mbongoro rakaona ngirozi iri kumberi. Ndobva rati nzveri kati handisati ndamboona zvakadai. Hanzi akarirova kati dzoka murodhi. Ndobva radzoka ngirozi kati handobva inomira kumberi pakamanikana kudai. Dhongi rikashauri ndochidii rakazongoita zvekusqueeze. Saka anonzi akakuzvuka Balamu. Ndobva akwara akarova dhongi stereki kuti ringa riri kubhihevha so. Raira kubhihevha barinoziva kuti a donkey is a domesticated animal. Dziya dziyashumba mawild. Iyi domesticated but yaibhihevha wildly. Nekuona ngirozi. Handobva izosvika pekuti hakuna kwekuenda nako yakabva yarara pasi. Handobva atsamwa Balamu achiro hanzi dhongi rakavhurwa muromo nengirozi. Ndobva rati nai shefu patinosiita basa paya ndinombobhihevha kudai. Hanzi Balamu akati shut up. Watidadira 3 times dai ndine munondo ndakupedza mai manje kana kuvhunduka. Ana kuvhunduka kuti dhongi riri kutaura. Hanzi akabva avhurwa maziso kwakuona ngirozi yakabata munondo. Sekunge iri kuti inini munondo ndinawo ndokupedza here. Pfungwa dzandakabata pamufundisi vateereri batai pfungwa idzi. Ngirozi ichigona kupingudza in wild animal inogona futi kuti a domesticated animal ibhihevhe sekunge yekusango. Itori mombe yamunosirimisa yoita unge isati yambobobwa sezvaita dhongi. Number 2, ngirozi dzine capacity yekuonekwa ngandisevara rechirungu ateereri yekuonekwa selectively kuti dhongi richiona Balamu haasi kuona. Sekuti takagara panapo ngirozi yomirapo ichida kuonekwa newe kastori yoonekwa newe indisiri kuiona ndizvozvo chaizvo. iwe utoti pana amirapo asina handisi kumuona. Vanhu votonditarisa kuti dzirimwe here kana kutonzwa mwana achiti ichokeni mama ichokeni mama ichokeni achifunga kuti iwe chiikwa iwe
dzine capacity. Chikonzero ndoda kuti zvijeke kuvateereri. Tine zvinhu zvatinosangana nazvo mukurarama zvekuti tinoshaya kuti tozviisa papi. Saka zvakakosha kuti tizoti vateereri panyika hatisi toga. Tine zvakadzingwa kudenga zvine masimba maona kwatiri kuenda dzinogona kuita simba rakadaro. Pandoda kuti tiende vhurai kuna Deuteronomy 34 vhesi ya 4 to 6 tione zvimwe zvinogona kuitwa nengirozi. Deuteronomy 34 vhesi 4. Zvino Jehovha akati kwaari, ndiyo nyika yandakapikira Abrahama naIsaka naJakobho, ndichiti ndichaipa vana vako, ndikakuonesa iyo nameso ako, asi haungapindimo. Ipapo Mozisi muranda waJehovha akafirapo panyika yaMoabhu sezvakataurwa naJehovha, akamuviga pamupata panyika yaMoabhu pakatarisana neBheti Peori, asi hapana munhu unoziva rinda rake kusvikira nhasi. Mozisi kufa kwake kuri kutsanangurwa. Hanzi akufa akamuviga. Funeral yakatendwa nemunhu 1. Ngandingoti yakatendwa ne1 ndikati munhu Mwari haazi munhu. Mwari ndiye akaona rufu rwese agoviga Mozisi. Bhaibheri rabva rati hakuna anoziva guva raMozisi. Pakanyorwa ndima iyi pakabva patonzi kusvikira nhasi. Ndofunga roda kutorera even up to today. Kuti tisatorerwe mari tichinzi hande munoona pane guva raMozisi. Totofunga kuti hanza hakuna. But vanhu vasingazive ngirozi dzinoziva. Endai kuna Jude 9. Munzwe zvainotsanangura inoti kudii? Mwati yaJudhasi verse 9. Asi Mikaeri mutumwa mukuru nguva yaakarwa naDhiabhorosi akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi. Wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka, asi wakati Ishe ngaakurayire. Right. Hanzi Mozisi akumutswa uye akatombofawo. Hanzi paguva pake Jesu auya ndiye Mikaeri uye wakumborwa naSatani. Akuda kuskomutsa Mozisi. Hanzi akatosvika paine imwe shasha yakagarapo. Mubvunzo wobva kuti razikanwa sei guva iro Bhaibheri rati hakuna munhu anoziva. Vanhu isusu venyama ndisu tisingazivi. Asi ngirozi dzichidi dzinokwanisa. Saka hanzi aitovapo Satani akati uya umumutsoyo akaponda vanhu kuIjipti ndewangu. Hanzi musi iwoyo Mwari aiva angoya asingada hake zvenoisi. Anobva kuti vakuru nhasi hatisi kuda zvakanyanya. Please Mwari ngaakurayire sudurukai ipapo. Kwakutora Mozisi kwakuitwa resurrection. Pfungwa yandoda kuti ibatwe vateereri ndeyekuti zvisingazivikanwe nevanhu ngirozi dzine capacity yekuzviziva. Zvisingazivikanwe nei nevanhu. Kutoti munhu anotokuti imi muri kuti sekuru wenyu vakachiona unongonzi pavakaenda vakangodzika nepadhunduru apa muna 1954 otonzi shuwa vakangoenda negitara ravo kudai ndopatakapedzera kuwaona. Ototi muruda here kunoratidzwa pavakavigwa. Ndopari kunzi manje mukaona nyaya yadaro neBhaibheri manje Bhaibheri kuedza kuti chenjedza kuti kwete kuti zvakaipa, hatisi kuti zvakaipa, but iri kungoti information yokukaita rida kuuya nayo hazvisisiri zvevanhu. Ende unogona kuti ndotonzi cheraya otona patone chitupa chatoora chekutoradza ndiye wa1954. Ndopari kunzi kakuziva ikako kekuti nyika yese haizive but zozoita kunge zvazikanwa. Kwari kunzi knowledge yemhando iyoyo iri mulevel yengirozi. Saka pari kunzi hokoyo nyika, pari kunzi vateereri hatizivei kuti zvatinazvo panyika, these angels being good or bad, they have capacity yezvese zvatataura izvi zvekuziva pakavigwa vanhu nemakuva avo paari. Ngirozi dzinoziva. Maybe chimwe chamungade kuti muzive, ndingashiye nemi mufundisi mukoma Gifi zvimwe zvadzinogona kuita. Ndakanzwa muchitaura vhiki rapfuura riya nyaya yaEria achienda kudenga. Asati aenda kudenga Eria pane pakamboita nzara munyika yeIsraeri vatendi 3.5 years kusina chekudya. Bhaibheri rinoti aipiwa zvekudya nemakunguo. Mhuka dzaifa nenzara dzichiora. Imi munozviziva teereri kuti mukusikwa kwegunguo pane nyama nechinhu chiri kuora ndozvaro. But chinoshamisa panyaya iyi makunguo aitenda nenyama kune Eria kwete kuti adyiwe, atumwa naMwari. Zvekuti pavaitsvaga Eria vakaona kwakaungana makunguo vaibva vangoziva kuti hameno chiri kuora ikoko.
hatifane kusvikako. Izvi Mwari ari kuchengeta muranda wake. Chii chaiitika mukadzidza nyaya imi mufundisi? Haazi makungwari normal, nekuti eda atakadzidza kubiology anotoba nemazai nenyama yese anodya. Pangotsikwa imbwa nemota makungwa anodya. Aya chiri kuita kuti abhehave zvakasiyana, ingari kuti aiva asiri makungu. Ingirozi dzakachinjwa dzikatora chimiro cheshiri. Muri kuona kapasiti yadzinadzo? Saka zvandokumbira mufundisi, munogona kutadza kunoita chidzidzo ichi kwese kwamunosangana nevanhu. Mukasangana nemunhu anoti tete vakarohwa nezvishiri kugadha, mudzoke pandima iyi. Because nyaya idzodzo ndo dziri kutinetsa muZimbabwe. Totadza kuzoti chii chakaitika kugadheni kumibhanana, nekuti sinzi ndazvarwa ini hakuna shiri inorova munhu. Unotonzwa kuti vakarohwa side rese rikadii rikaoma. Maybe tichipedzisa nyaya iyoyo, Eria akazoenda kudenga. Saka akasara achiita basa rake ndiElisha. Kunonzi Elisha mumwe musi ari kufamba aive nemhanza. Zvimwe zvifaniro kwakumuona, kwakumuseka, anyamhanza, pamuri ipapa mungaende kudenga saEria ini? Ugoenda kudenga iwe, kwira katoni kudenga. Handobva utembe kumuseka munhu waMwari akati nei wedu endadii. Bhaibheri rinoti pakabuda mapere 2 akapedza vana unge 42 nemapere mangani mairi. Mugotasa pamaTV hakuna mapere anodya vanhu. Rinotowanda kana munhu achipfuura. Aya akadya dzaive ngirozi dzatora chimiro ichocho. Chandinoda kuti mundibatsire, toda kuona magumo azvo. DzaMwari idzi dzakatikosherei uye dzewakaipa dzakatikosherei. Ndoda kuti muerenge Mateo 24 verse 31 tione kuti tataura zvekuitika mazuva ano. Beta tite fast forward tiende kumagumo kuti tinzwise kuti pasecond coming yatiri kutaura izvine zvakamira sei. Mateo 24:31. Yes. Uchatuma vatumwa vake nehwamanda huru. Vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva. Saka pachauya Kristu at the second coming, all said and done vateereri, ngirozi dzekurutivi rwaMwari ndo dzichatumwa patichaita resurrection iya, dzotikokorodza tese tichienda kunochingamidza Ishe mudenga. Ende Bhaibheri rinototi idzo dzaMwari dzine mufaro kukaita mutadzi mumwe chete anotendeuka. Hanzi unenge wadzigonera. Ko dzewakaipa dzichaguma nekudii? Mateo 25 verse 41. Yes. Zvino uchati kuna vari kuruboshwe, ibvai kwandiri imi makatukwa. Yes. Muende kumoto usingapere. Yes. Wakagadzirirwa dhiabhorosi navatumwa vake. Saka zano rinaMwari kwekupedzisira harisire kuti tirambe tichinyengedzwa kana kutsotswa nengirozi idzi. Dzawakaipa dzekupanduka dziya pakupedzisira mfundisi ndidzo dzichapiswa mumoto. Moto unogadzirirwa vanhu. Ndokumbira tsimbidzirai pfungwa iyo kuvateereri. Mubva mationekera vateereri vane mibvunzo, muvape mafoni namba kuti moto uyu at the second coming of Christ inova theme yedu mfundisi. Ndo patiri kutasira kuti zvinhu zvigoiswa maringe paposition yazvo. Moto hausi wevanhu. Taurai nevateereri. Tinoda kutenda mukoma Betera. Vatsanangura kasitoni zvinokomborera kuti hatisi tega panyika pano. Kune ngirozi dzine masimba anodarika evanhu, dziri mumaboka mairi, dzakaipa nedzakanaka. Dzese dzine masimba ekuita zvinokunda zvevanhu. Mukuita kwadzo ndokunogona kurasisa vanhu. Regai tigonzwa zvimwe muchidzidzo chinotevera chichisusukidza kubva ipapapo. Asi kana pangaite mubvunzo pamwe pasarira pasina unyatsojeka, sekutaura kwedu kwemazuva ese, svakai vari padyo nemishamwari dzenyu, hama, vavakidzani anopinda chechi yeSeventh Day Adventist, mubvunzei kuti ndine mubvunzo watangira pachirongwa ichi, anoziva kwekuenda nemi. Kana kuti tumirai message, WhatsApp, SMS pafoni dzinotevera 0774 073 283 0772 415 886 0774 002 591. Para kuchengete tisangane muchikamu chinotevera. Ndokutendai kumakasitoni Betera. Thank you Proclaim nekutibatsira pakuturikira chidzidzo chanhasi. Kitsepile Jesu fela, ki enalifika laka.
Keka ite babuna ite pile na fela Jesu Christe kilifika hote hohu utafita hote hohu utafita Fali fifili musira ikutatwa rom Yahweh musififo sesitunagi tomami huene ki emili fikengeli tomami resite mu omumwe kimusawa isifungo siqinile ulabo abamthembile nanxa mina ngitangele uJesu ngisamthembile Jesu Kristu litwala konke kunye kuzodlula konke kunye kuzodlula when he shall come with trumpet sound oh may I then in him be found letting his righteousness alone, faultless to stand before the throne. On Christ the solid rock I stand, on all other ground